tiri pambare pamusika ndirika pari pamusika pane chishamisiko chiri kuitika ipapo pane murume aizivikanwa aisvuta bute aitamba nevamwe mabasa asiri ekuchechi achirodha mabhazi asi kuzvinezvo angomuka ari akutobatsira vanhu akuita semuprofita vanhu eishi vanhu vari kubatsirwa ende varipo vari kutobvuma kuti vari kuporeswa vamwe vari kukwira mabhazi vachienda vachinzi vari kuporeswa ndirika so ndo zviri kutoitika panguva ino vanhu vari kutoporeswa zvamuri kuona izvi itori nzvimbo yakafanana necrawa vanhu mose vamuri kuona vangaungana munhu ari kutobarisa vanhu sizvo uyu wamuri kuona uyu ndiye murume akubatsirwa vamuri kuona vakatogara pasi vari kutobatsirwa anoshandisa salt anoshandisa dhaka nemvura ndizvo zvinhu zvaanoshandisa chete ari mukati mekutobatsira ari muri kuona munhu ari kutopiwa dhaka achitodya nekumiswa amuri kuona vanhu vari kutobatsirwa zviri kuitika pamusika pamari izvi uyu ane chirwere chemakomo ari kushandisirwa sauti zviri kuitika pamusika pambare izvi murume ari kuporesa vanhu anoshandisa salt dhaka nemvura vamuri kuona vanhu vari kutobatsirwa zviri kuitika izvi mhuri yezimbabwe zviri kuitika sechishamiso nekuti murume uyu aizivikanwa ari munhu anolodha mabhazi ari munhu anotamba nevamwe anototaura kuti ndaita zvevakadzi ndaita zvebute asi iko zvinozvi ndakatumwa kuti ndichiporesa vanhu tine munhu ari kusvika achinzi abva kubhoko anga achirwara nenjere akutokwanisa ndine wandakaona akanga achirwara nemakumbo akaiswa mubhazi akasimuka akafamba nhasi uno zvakare ari pane nzvimbo iyi yaari kushandisa izvi zviri kuitika pambari sauti inosanganiswa nemadhaka yodyiswa zviri kuitika pambari pamusika izvi zviri kuitika pambari pamusika izvi pambari pamusika akaita uroyi wese kutuka kwese utambi kwese kunyeba kwese zvovatadzira mwari muri vaviri inoita sunungura inozhanga nekutenga mushonga sauti ivhu ura vakaenda uku kudya kwangu akangouya ndaona kuti ndane 41 years ndisina chinhu asi ndiri munhu wakuforoma zvemunoziva ati handina chinhu saka ndakundinanamata mwari tori nani ndazozvoke naye ndazozvowaitei kuti ndakaporesa rasi angaine ziro pachena aufa Wala kugoa wazo. Kugoa wazo. Pachena mwana baba. Kugoa wazo pachena. Pachena gani? Akoteze zata. Dadi wele uwani. Pachi. Wagaromba uwe msare.
ichokwadi muri yeZimbabwe zviri kuitika pamusika pambari zviri kuitika pamusika pambari mungave matimana ose masiperi nyika ino kwamuri pambari pamusika ndo pari kuitika zvinhu izvi pane murume aizivikana nekulodha mabhazi iko zvinozve ari kuporesa vanhu ari pamusika pambari onguva mu vari kupopora kuti ndo zviri kuitika ichokwadi saka vose vamuri kuona vari kutobatsirwa pazuva ranhasi vari pamusika pambari ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari handizvo vanhu vari kubatsirwa murume uyu aizivikanwa nokulodha mabhazi murume uyu aizivikanwa sawinde handiti achilodha mabhazi asi iko zvinozvi angomuka ari mukati mekubatsira kwevanhu kubatsira kwaari kuita vanhu ari kuti anoshandisa sauti ivhu nemvura chete ndo zvaanoshandisa ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari ndo zviri kuitika pamusika pambari ndo zviri kuitika pamusika pambari ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari makumbi wani ndakunzi makumbi warumcha makumbi kwanzi muvhurirewo pamwe paite mhepo ka kwanzi muvhurirewo paite mhepo apa vedwe many of God. Yeah, muvhurire kuite umhepo kwa.
muchishandira vanhu vachibva pabhaibheri ndakana tolonga rimwe kutolonga basi rechirungu akandirinesi ndoerenga yes Bati baby rakabiwa neziro. Ela o que desse 0712 910 770. Very good. Solo. Bela. Yes, mereka sih. Moni bagu nyuri babu. Ayo yang buka. Yeah, live in direct. Hello. 0775 333 182. Yeah. Yes.
That's the road of boy. Are you serious? Yeah, that's very serious. Oh. Buenas. Chegou de Maria Zimbabwe. Muro muri kuona au yani macrashes. Chegou de Maria Zimbabwe ndizvo mukuru. Munhu akufamba ega. Zvinokudzwa muri yeZimbabwe zviri kuitika pachena vanhu vachiporeswa izvi zviri kutoitika unourayira mukati itinongotora zviri kuitika munhu anozandaroprofita